Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, tsvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Ini nangu zvamanje ka ndapererwa, ndagumirwa, handisi hangu kuti vanhu veZANU-PF musoro yavo inombonyatsotora sei uyezve inonyatsoshanda sei. Panapa ndine mashoko ataurwa naChris Mutsvangwa achitaura kuti nyange president vakati vachada kutonga beyond 2028 kusvika 2030, asi vanhu vakati vari kuda. Nyange constitution ikaramba, asi vanhu vakati vari kuda. It's up to the people kuti vaudze president kuti president, saka mungarambe kutonga here muchiita basa rakanaka kudai so. Ini nangu handisi kushora, handisi kutuka munhu, but kana uripo unosapota ZANU-PF, riri bato rako, chimbonyorawo chinhu 1 chakanaka chawakaitirwa iwewe personal kana mucommunity mako neZANU-PF mucomment section. Hatisi pakutukana, hatisi pakushorana, tiri pakuvhurana nekuonesana. Hanzi simbi inorodza imwe simbi, tiri panapa pachitubu handidika. Saka siya comment mucomment section. Kana uri opposition, nyora zvese zvakatadzwa neZANU-PF zvaunofunga kuti vangadai vakagadzirisa. Ndogona kumbokupaiwo zvangu zvishoma. Mayouth hasi kuenda kubasa, vatojaira, vato comfortable kuti ndikabva kuuniversity ndakunohasla paZimex. Yato routine kuti unotoenda kunodzidza kwemakore akawanda, ukashaya mukana wekubuda kuenda kunze kwenyika, wakuenda kunohasla paZimex nevamwe. Mawana mvura haisi kubuda papombi amenoti pane makore mangani. Masuweji ari kungoyerera ameno kuti zvamira sei. Magetsi nezuro chaiye akaenda even nekustate house. Vasina kuona live stream yacho, endai munoona live stream yacho iripo. Saka ameno kuti 2030 yavari kuti vada kuramba vachitonga iyi. Vanenge vachitongei, vachitonga ani? Mawani ndisikatambise nguva, ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi, namba dzangu ndidzodzo semunamba idzodzo handitika. Then pane mukuru uyu, mina ndimise pascreen, mukuru wandaisa pascreen uyu ane hombe dzaakavhura, ambenga ari kuZimbabwe akazouya kuSouth Africa, ari kuJoburg. Ndine video randiri kugadzira randoda kukudzirai muzvionera mega kuti hombe dzavhurwa nemukuru uyu dzakaipa. Vanonzi Bishop Samuronda. Vanomuziva, ndiye munhu wekutanga kutumira nyuchi paZimbabwe. Nyaya dzake dzakawanda. Kana mapenzi airapa, mavideos zvese ndinazvo, but pane hombe yaavhura kuJoburg yandoda kuti ndizoita sei ndozokuratidza yanditika. Saka make sure wagara une data, wagara uripo panapa handitika, nekuti tichauya nadzo dzese. Ende panapa pachanakidza December uno uyu, handikunyebere. Afundisi vanomva kuti haudzokere wakadaro. Vakaipa. And then pane mashoko panapa arubva kuna Nyari, arutaura iye kuti hanzi gwenzi rePhytomed riripo ende rinenge rakatidzikiswei mutengo pakisimusi uno handitika December uyu. Gara wakaita sei wakazvichengetedza, gara wakaklina system, garawo zvinhu zvako zviri proper. Saka bata Nyari panamba idzo dziri pascreen idzo, omutaurira ndabva nekuna DJ Holly vatudza kuti hanzi kune discount yakaipa yakaoma zvekutodaro handitika, anomba kusota ichi same time ipapo handitika. Gwenzi rePhytomed rinozikanwa nemunhu wese, ende gwenzi rinotoshanda zvekuti ase zvekutodaro, tried and tested. Aiwa harina kana chipomerwa handitika. Rega tipinde mashoko emukuru
timbonzwa kuti mukuru ari kuti chiiko, uyezve brain dzake dzinombonyatsofunge chii. And then ndapedza kuona video iri ndozokuudzawo mafungiro angu andiri kuita panyaya ye2030 iyi. Mawani ZANU-PF ukasangwara baba vanokunyudza, ndozvoda kuitika ipapapa. Rega timbotanga tanzwa video tozotaura zvedu. I'm trying to make you understand that when the ZANU-PF conference in Bulawayo says Amnangagwa Imboramba Yamuchitonga, they are assessing the performance of a doer, an intelligent man who always finds innovative solutions based on the creative genius of the Zimbabwe people and delivers those solutions for Zimbabwe people to free themselves from poverty and become part of the human progress. This is why there is a clamor by ZANU-PF, the organs, all of them in the party, as well as the provinces, to say, President Wongu constitution in 2028, Wongu, imi munoti ndimakanyora constitution, you want to end up in 2028. But there was a provision in the constitution that if the membership can convince the electorate in 2028, kuti President ngavaenderere mberi, we will be presenting you with the decision of the electorate to say, moramba here kuramba muchitonga iyo electorate iende iti mutonga. It's not about the president demanding that he extends his term. Mazvinzwira mega, mazvionera mega, handina chekuwedzera, handina chekutaura. Pandinongotaura kuti pane vanhu vari pedyo, vari mukati memusangano weZANU-PF vasiri kutonakirwa netuma-statement itotutu nezvese zviri kuitika izvozvizvi. Ndo vamwe vanhu vacho vanopota vachingotiudzawo kuti mufana wangu pane zvakati zvichaitika, mufana wangu chimbotaura nezvakadai. So hanzi right now they are planning the downfall yaED kuZANU-PF ikoko, vachimurova mapendekete, vachimukwidza ndege yemashanga, but vari kutomurongera. Vanhu havasi kufara, havasi kunakirwa, mahovhets haasi kutomboda izvozvi zvese zvokuti 2030 izvi. Nerimwe batowo futi raGeneral Chiwenga ririmo imomo harisi kutomboda izvozvo. Kusara kwembavha shoma shoma ndodziri kutaura kuti 2030 mukuru ngaaramba aripo kuti varambe kuwana vachiba. If you remember well madays aMugabe, zvainzi vaMugabe vachatonga kusvika 90, vaMugabe vachatonga kusvika vafa, vaMugabe vachafira pachigaro, vanhu vese vachiombera maoko. And the same people ana ED vese ivavo ana Mutsvangwa vaivepo vachitoomberawo maoko, but they were planning his downfall kumashure. Iye mudhara akatadza kuzviona. Ndo the same concept. Nekuti kuZANU-PF hakuna chinhu chinyowani chinoitwa, vanoramba vachingodzokorora. Mirai muone zvichaitika zvenyu zvachi pamberi apa. Saka kana akangwara zvake mukuru ka, chikuru ndechongoti 2028 chikwana obva agesa maoko, obva ati rega ndisiyane nazvo, because akanyengedzwa nevakomana ava muchazoona. Pane audio randakaposta rechinzi 2030 achiitei ende panomhanywa mawani. Ndonyaya yanga ndangofambira zvamanje yanga ndaya kuti ndikuratidzei kuti bo here zviri kumbonyatsoitika kuZANU-PF, because nyaya dzacho kwadzakuenda uko kwako pakashata. As for me, DJ Holly and the rest of the group behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.